Chero wakaromba, Sekuru Tashu vanoona, kubata kubvisa vanogona. Hama uyai muzopona, yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson, ndepapi hatimboshaikwa. Sekuru vanoisunungura Vakaromba nekuda kwesirivha. Sekuru vanozvisunungura. Vezvidhoma vanoda kusarenda. Sekuru vanozvisunungura. Uri sei, shamwari yangu? Tiripo, makadii? Ndiripo. Zita unonzani? Zita ndinoitwa Divine. Divine, Divine ani? Divine Mafurusa. Mafurusa. Handiti kumusha ndekupi, Divine? Kumusha kuri kuGuruve. KuGuruve papi papo? Kunonzi kuGonono. Gonono. Muri under chief ani? Haa, machief manje handisi. Handiti ai inotambika. Asi kuno kuri kugara kupi? Kunoku ndiri muDomboshava. Uri kuDomboshava apa. Uri kugara nani kuDomboshava? Domboshava ndikugara nagogo, amai wamai. Handiti kuDomboshava ndokwawakadzidza, ndokwawakaita sei kana wakadzidza kuGuruve? Ndakadzidza muHarare, Westgate, saka Domboshava ndikugara nagogo, ndokustand kwavo. Handiti amai nababa vari kupi kutaura kwatiri kuita izvi? Amai nababa vakarambana chiri mudiki. Wanga wakura zvakaita sei kana wanga kuti uchiri mudiki? Haa, nachiri mudiki apo, zvekuma 5 years. Ma 5 years, handiti? Saka amai vari kupi zvinezvi? Amai wakaroorwa nemumwe murume. Ko baba? Baba wakaroorwa mumwe mukadzi. Handiti ndichiona wauya kudai, Divine, uri munhu ane dambudziko rauri kusangana naro mukati meupenyu hwako, handiti? Tinotenda. Dambudziko iri rakatanga sei, Divine? Chinoitika ndechekudai, so ndiri munhu akakurira, ndakachengetwa kurudzi rwamai wangu. Ndachengetwa, ndakasvika panguva yekuti ndakada kuziva rudzi rwekwangu, saka ndine wakandibatsirawo, ndakabva ndaenda kurudzi rwekwangu. Ah, ah, hande pane vanhu vakakubatsira. Wakaenda uchiti, "Ini ndoda kuziva dzinza rekwangu." Tinotenda. Kureva kuti ambuya namai vanga vasina kubvira vakuudza kuti uri wekupi? Ambuya namai wezvisiwo zvavo. Asi vanga vasina kukuudza? Tinotenda. Ehe, iwe ndobva kuti, "Arega ndizvitsvake." Pamunhu akakubatsira kuti uzive dzinza rako, wakaenda pamupostori kana kuti pamunhu wechivanhu? Pamupostori. Pamupostori ndekupi ikoko? Aiwa, muDomboshava. MuDomboshava imomo ndokukuitira munamato. Pamunamato zvakabuda kuti chii? Ha, pamunamato ndakatoenda zvakanaka. Ndakabva ndasvika, ndakatotambirwa. Ah, ndaunzwa process, tsanangudzo kuti wakabatsirwa zvakaita sei kuti uzopedzisira wasvika. Kuti ndizoende ikokoko kwangu netsanangudzo dzekunzi iwe kufanira kupenga. Oh, unofanira kupenga. Saka patsanangudzo idzodzodzo munhu iyoyo kuti kabva ndaita hari hari yekuti ndiende semunhu anga asingade kusangana nedambudziko iroro. Rekupenga. Saka panguva yandakaenda, ndakamhanya kuenda, wakanditi ndakupa 3 days sekuti uende. Ndimadzibaba? Ndimadzibaba. Saka ndakaenda ndisina kupfumbata muteuro. Vakanga vakupa muteuro. Ndosati kuti pavakaswa kupa tsanangudzo, ndoda kuti ndoda kuti tiudze mashandiro awakaitwa kuzoti uzosumuka ipapo uchinanga kune vedzinza Kuti rekwako. ndisumuke ndiende ipapo, wakangotaura kuti iwe uri kudiwa kumusha kwako, wakasenda uchapinda. Sezvo ini nangu kumusha kwangu ndangogarawo nchiudziwo nevamwe vaindiudziwo ndeuku. Ndo uku kuGuruve? Guruve. Saka zvadaro, bvo ipapo pa3 days dzedzi navo ndangoti rega ndichienda faster faster, sezvo ndaitya dambudziko iri kupenga. Ndakabva ndabuda, ndaenda, ndasvikako ndakatotambirwa zvakanaka. Ndatambirwa, ndofunga ndakaita about 2 weeks ndiriko, ndakabva ndadzoka. Vakaswa kutambira ndanani pamushapo? Ndakasvika ndakatambirwa nababa namai, mukadzi wababa. Ndizvozvo, eh. Saka ndadzoka kudaro, ndakasvika ndakatoona mumwe mupostori wandakasangana naye pamba. Habva ndidzi kuti, "Ah, iwe unoziva here kuti kuenda kwawakaita uku ndikuona nyora dzawakasvika ukatemererwa, uchisvika une mushonga wakadyiswa muchikafu?" Zvadaro ndakambozvitora sekuti munhu uyu akutongotaurawo senyaya, but panguva yakataura zvinyore izvozvo, musi wacho chekutanga ndakarutsa hope ndichivaka bundi, heiwaka bundi tichipumba. Mukuvaka bundi, dzimwe nguva ndigona kutovaka nevamwe vanhu vandoziva, dzimwe nguva ndogona kutorota munhu waunotozoti uyu ninge akafa. Uchiwaka naibundi. Dzimwe nguva ndorota ndichidya. Saka zvadaro manje ndiri kuita dambudziko rekuti mukunge ndarota ndichivaka bonde ndiri kuzvimba kuzasi. Dzimwe nguva ndomboita tumaronda maronda tuizvi. Tiro dambudziko randiri kusangana naro. Wadaro muprofita akudza kuti baba mune nyora dzamakatemerwa, ndozvaakataura nditi akati dzakatemerwa pai. Sekutaurwa kwazvakaitwa nyora idzi dzakanzi kune dziri kumusana neiri pahuma nedziri kuzasi kusikarudzi. Sikarudzi zvinzi wakabatwa mbeu yako iwewe ende yaufa kana wakawana basa uchangoramba uchitambura. Ende nyore idzi pawaidzitema waidzitemera kuti anzi wangaona kuti paropa rangu pane mudzimu ndowanga uripo, saka ndochinja waida kukasikidza kuvhara kuti chisasvike. Handiti ngatimbodzokerai kumba kuna baba, nditsanangurire masvikiro awakaita pamusha pana baba naamai uchiti ndinani, hurukuro dzamakatanga kuita iwewe nababa nemwana sevanhu vakanga vane makore vasati vaonana, zvakafamba sei? Ndakatosvika zvakanaka, takatambirwa nababa. Ah, takatokurukura, ndakaratidzwawo vamwe vangu sezvo ndiri munhu achangotanga kusvika mufamily. Wakatosvika kuti baba ndini Divine? Iwo wakatosvika achitondiziva. Okay. Achitondiziva. Atosvika wakati mwana wangu auya. Ndakatosvika ndakatambirwa zvakanaka, ndakaratidzwawo vamwe vemumhuri. Zvakatofamba zvakanaka ndakatosvika. Zvakafamba zvakanaka. Handiti ndipo wakazoti baba mazuva akwana rega ndichidzokera kumba. Mazuva akwana ndakuchidzokera kumba, but panguva yandaida kutodzoka vakatomboita kakundirambidza rambidza. But semunhu anga ane nharuwo zvake ndangoti ah ini rega ndiende kumba kwedu. Sezvo inini semunhu kunhu kwasinonyanyochengetwa handinganyanyokoshesa ikoko, kandokoshesa kunhu kwandikachengetwa. Ndobva wauya kudzokera kuDomboshava. Takazoita kuti uende pane mumwe muprofita akasvika kupa tsanangudzo dzekuti baba ndikuona makatemerwa nyora. Rakanga riri dambudziko rei rakakuendesa pana madzibaba ivavo? Chakaitika ndechekuti inini ndiri munhu anonamata mumasure. Alright, Chinamato mumasure, saka munongozwe pamwe pacho unenge uchingofunga kuti ah rega ndimboitirwa kana mutero kuti ndiende kubasa. Wotosvika mukuudzwa tsanangudzo dzedze wakuudzwa nedzimwe. Padzikaverengwa tsanangudzo dzenyora ndomusi wakatanga dambudziko. Then ndakazowanawo vamwe vanhu vakada kundibatsira. Chekutanga ndakaona vanhu vechiwana vakambozama kundibatsira pane dambudziko iroro, vakambondikwesha nereza nesoda nechishandisa malemon, zvakashaya basa. Pawakabva kune madzibaba tsanangudzo dzabuda pamasowe idzi, ndobva wazotsvaga vechivanhu. Pawakaenda kune vechivanhu, tsanangudzo dzakabva kumasowe netsanangudzo dzakasikubatwa nevechivanhu zvakasukupindirana here? Tinotenda. Vechivanhu vakasikuti chii? Chivanhu vakasvika vakataura kamutemerwo kakaita nyora zvese, vakasvika vakataura kuti iwe murudzi rwako wakatangirwa nekuti wanga waona chipo changa chiri paropa rako. Saka waona chipo ichochocho ndochipo chawakatanga kuvhiringidza, asi kutiro nemunhu akutoita mari nedambudziko raunaro. Hongu baba wako aripowo zvavo, but kune vamwe futi wawanawo. Alright. But pavamwe vacho apa pandopavanenge vasina kuzondijekera zvakanaka, nenge chingonzi kune vamwe asi handinatsi kuzoti ndevapo vanhu vandinenge ndichinyanya kurwa navo still. Handiti saka ndokukubatsira pai, ndokupara nyora? Ndokukubatsira kuchivanhu kuye kuye vakandobva vapara nyora dziye sekutaura kwavaita? Nyora dziye dzakaparwa, but padzakaparwa musi wacho wacho dzakanzi dzaparwa ndakatonorara, ndarara sekudaro dambudziko iroro zvakatitenge zvatoita wesi kutanga musi wacho iwo wakatitenge twapara zvakatitenge zvatoita wesi tototi kana ukatorara masikati ungokotsira chete wakutorota uchipumba. Vanhu vandinogara navo pamba pamwe pacho unenge uchidonzwisisana navo kuti ugone kunoudza matambudziko, but unochinatsoona kuti vanhu ava havatorina kana kuti vanhu vekungoti chero takupa chikafu wakadya wakaguta zvakakwana, havanyanyotarisa zviri pamwe. Wane nguva yakareba zvakaita sei uine dambudziko iri? Dambudziko iri ndito takatanga kusangana naro gore rakapera mamunani muna tanga kwaNovember. Kutanga kwaNovember. Saka wabva kune vechivanhu wati zvakabva zvatanga kuita wese, wakazoita kuita wese. Ndakaenda kuna vamwe madzibaba futi vanogara muChitungwizo. Ndasvikako vatondiudza muteuro, vatobatsirwa, ndakapiwawo mari nevamwe. Then ndakabva ndaitirwa muteuro wewe wakatondikwesha 3 days nyora dzedzi eh. But zvinotoramba zvichiwedzera futi ah, ah. Nguva yekuti vanhu vakundibatsira. Then uyo akazondipedzisira kundibatsira uyu katongoti ai ini ndoziva mushonga, rega ndikokubatsira nemushonga wandinoziva nawo. Akatotema maruva, tumaruva twakatema, akapisa pisa, akandikwesha kwesha nereza, akandikwesha kwesha kumusana. But zvakabva zvatoita wesi zvinhu zvekutoti ha, zvinenge zvatowesi. Haucharara. Zvatowesi zvekuti mudumbu mangu ndomunzwa kusunga, makada kupisa meso, meso munopisa. Saka ndino dambudziko rangu kusangana naro. Baba semunhu akanga ane ukama naavaka ukama nababa, wakazombovafonera kana kuvaudza kuti baba, ndine dambudziko randiri kusangana naro mukati meupenyu hwangu? Papa handina kukwanisa kuvafonera. Sendisina kukwanisa kuvafonera, handina kukwanisa kutaura navo nekuti ndanga ndanzwa kuti ndiwo wewamwe zvakare vari kukonzeresa dambudziko iri. Saka handina kukwanisa kutaura navo. Saka tingati kubva pawakabva nanhasi hamusati mataura mese, dzingoriwo dzimwe nyayawo zvadzo? Apa tese hatisati tataura. Ndinotaura nemwanasikana wavo, asi mwana wasikana wavo wacho futi zvakatooma. Chii chakaoma, Divine, kune hanzvadzi yako? Kuna hanzvadzi yangu inosangana nedambudziko futi rakadaro vanosangana naro. Akaroorwa, ane vana two, akangosiyiwa akadaro. Zvezvo zvaanoshanda zvakari kubasa, but anonyore dzodzodzo, akatotemerwa futi, hatorina kana munhu anomuroora. Anongoti akasangana navakomana zvezvi, vanogona kungowirirana chero ane mari, but haaroori. Ari kupi kutaura kuno? Ezvino zvari kubasa, but handizi kuti anoshanda kukumarari, but ndikutaura nezvo. Oh. Ko hamuna here pamakamboti hanzvadzi mobatana muri vaviri moti handi tingonobatsirwa dambudziko redu pamwe chete? Ndakambomuudza, but ah, nangu mashoko akandipindura ndo akazondipa kuti nditeka kuzvirangwa kakusiyana naye, because ndakandudza kuti mumwe nemumwe ane matambudziko ake, saka chakanaka chizvionera wega. Ah, ah. Okay, saka hauna, besides hanzvadzi yako iyi, hauna vamwe vanin'ina vari kusangana futi nedambudziko iroro? Ah, handina. Asi iye makamboita here hurukuro yekuti azivewo kuti riri mubudirane pachena kuti riri kubva kupi, kana kuti kwandakafamba ini ndakasikunzi dambudziko riri kubva kwakati? Iye anogona kunge achitoziva, anoziva vamwe, but semunhu iyoyo kuti pamwe pacho anogona kunge achitya kutaura, sezvo inini hangu nguva zhinji ndiri munhu wechikomana akasiva pakutaura. Pamwe pacho ndogona kumuudza kuti munhu akuita izvi ndinhingi nanhingi, pamwe pacho futi achitondiudza kuti tinhingi nanhingi futi nditozviziva. Handiti wati iwewo ukarota uchiita bonde, sikarudzi yako inomuka yakaita sei? Akasvimba. Kutozvimba? Kutozvimba, dzimwe ndotomuka yakaita maronda maronda. Maronda maronda. Ambuya ndo vaunogara navo Domboshava? Wakavaudza here dambudziko iri? Ambuya ndakavaudza, but zvekuzo handida kuzoudza zviri deep. Ndakamutauruka, ndakavaitusa mbuya ndinogara navo, but wakatondudza kuti ha, huna zvakadaro. Wakatoramba chitoita ayo nyepa, huna zvaunazvo. Ndikamuda kusiyanawo nazvo, but pamwe pacho ndiri munhu wekuti handikwanisi kukurukura navanhu pamba pandogara navo, because awa kana ndakataura navo hawakwanisi kundibatsira tete madambudziko akadaro. Pamwe pacho ndigona kutokurukura neshamwari dzangu, shamwari dzangu dzotondudza kuti ah, handi tinobvunonamata, totoenda tinonamata, zvototi pamwe pacho ndetotiza pamba, chirara mumakumbo, chiti pamwe Zvingapore. Zvingandisiye, but zvinenge zvitori nemutekuteko. Ko amai wakambovaudza? Amai ndakambovaudza, vaimbondibatsirawo nemari kuti ndibatsirwe padambudziko iroro, but kubatsirwa kwacho ndezvekuti wakabatsirwa, zvinhu zvacho zvinongoramba zvichiitika. Ende amai havangazo, vanotoo nevana vavo vavari kuchengeta. Une vana wava kuchengeta. Saka tingati isusu warara uchiita bonde, sikarudzi yako yobva yamuka ine mapundu yowauri kutaura, zvinolasta kumadays mangani zvakaita saizvozvo? Zvinhu zvandikutaura izvi zvinoitika every day. Ah, ah. Every nezuvo chete pandakasvika pano pamba zvisina basa. Every day? Every day. Ende vanhu ava vaunoita navo bonde unenge uchiziva ndanani? Pamwe pacho unogona kutoshanda nehama dzako, tongorota uchitotoita, kana kuti unongorota hama yako uchitonatsozoti uyu munhu haana chaakabata. Unotongowirirana naye, but unochitozoti haapana kana atombozwa zvinenge zvichifamba sei. Saka toti kubva pawakatanga kuti mbotibatsirwe nevana Kana kwangokotsira kana masikati? Masikati chaicho hotorare tukotsire, sawangokotsira unogona kutorota uchitozvita, unotorota uchitozvita. Zvoto takatombofunga dzimwe pfungwa dzekuzviuraya, then pane mumwe munhu akazongokuonapo, ndokuchifamba kusvika kwandaketoku nekuchitsvaga rubatsiro. Handiti? Aya, no, pari Divine, rega tione kuti ungabatsirike sei. Uyewo zvakare iwe une chivimbo chokuti ndinobatsirwa, unogona kubatsirika. Saka tingati here dambudziko ravo uri kusangana naro ndo raita kuti uve madzibaba? Tinotenda, ndino dambudziko rese kuti ndinamate. Ndakamboshinga mukunamata. Zvekushinga zvezvo kunenge uchinatsomuka uchibata nguva dzese dzemuteuko. Nguva dzenhanhatu, nguva dzegumi nenhanhatu, nguva dzepfumbamwe. Zvese zvototi papapa kutori muprofita. Utori muprofita, asi nekuda kwedambudziko iri. Asi nekutoda kwedambudziko ndozvakutoita unamata, because uchingobva nobata nguva dzemutero wangoti rari, zvatotanga. Saka zvino isu tichida kuti mubatsirwe pacho vanhu, imi muchiti muri madzibaba muine gemenzi, panofambiswa sei, Madzibaba Divine? Aiwa, hai, ipapo zvapo hapana chakaipa. Chakakosha chandiri nini ndechekuti ndibatsirwe. Kunge ndabatsirwa, ndochinonamata zvakasununguka, nekutoti kana takanzi muchinamata musatuke marudzi enyu, munotanga matokumbirira kumarudzi enyu. Ndizvozvo. Kunamata zvakanaka. Handiti? Aiwa, tinotenda. Kumasowe mune kafavourite verse kenyu kamunoimba ka? Tinotenda. Chimbotiimbirai tinzwe. Handike munoziva kuti kana mada kunonamata panguva dzegumi nembiri, kana mada kunonamata panguva dzepfumbamwe, mune kambo kai kamunomboimba kai? Chimbotiimbirai timbonzwe. Aiwa, regandisaure ndichida isu. No, vanhu vari kuita izvi, tinotenda vakaita zvavakaita, ukandipiringisha, asi rega ndichitaura ndichiti tichasangana. Rega ndiimbe ndichida isu. Iwe uri gamba, ini ndiri gamba, tichazosangana. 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 Amen.